Kwazwai muri Zimbabwe kusanganazve kwatiri kuita nhasi uno tiri munzvimbo yeMashonaland Central Province kuMatepatepa uko kuri kuitika chishamiso. Zvinonzi pari zvino dzimba dzinodarika 17 dzawanikwa dzichitsva. Isusu kaveDrewmas Media tinotenderana nenyika yeZimbabwe tichikuunzirai zviri kuitika, zvingave zvinonzwisa tsitsi, zvingave zvinofadza, asi chinangwa chedu ndechekuti tikupei zviri kuitika. Semaziviro amunoita mazuva matatu apfuura tanga tiri munzvimbo yeSouth Africa uko taikuunzirai zvakare zviri kuitika kuSouth Africa. Nhasi tadzoka muno muZimbabwe, tiri kunzvimbo yeMashonaland Central Province. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Nhasi uno regai titaure nevaridzi venzvimbo ino tinzwe kuti chii chanetsa mumusha wababa, chii chanetsa, chikwambo here? Ko kana uri moto rudzii unongopisa dzimba pawadira zvekuti kana munhu uri mumba mako unongotyira kuti pamwe moto uchauya kwandiri? Regai tizvinzwire kubva kuvagari venzvimbo ino. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amutina mpururu kana amukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu. Ndinonzi Anthony Chipandire, ndini sabhuku wenzvimbo ineyi. Zviri kuitika zvatikatyamadza tose. Tongona moto yekubvira padzimba ike kusvika nhasi dzimba dzatsva dzogona kudarika 16. Tambomhanyawo kwamambo kuti tiwane rubatsiro, akatitumira maprofita kubva nezuro, asi hapana chataona chanyatsoshanduka. Nhasi ndichisvika pano ndanzwa kuti pane vedu vemuno maprofita ndo vazobata chinhu chasati tagutsikana kuti ndicho here chachikonzeresa kuti hachisicho. Tinombovapa mazuva tichiona kuti hapana chatsva here. Kana pasina chatsva, pasina shanduko, toziva kuti vanhu vakwanisa. Asi kana pasina zviri kufamba, hatisi kuneta, ticharamba tichienda mberi tichitsvaka vamwe kuti vagadzire. Asi dzimba dziri kutsva ndedzevanhu vehukama here kana kuti dziri kungotsva chero? Munoona magariro atinoita muno mumapurazi ndeokuti tinoita sehama nehama, asi ukama wacho umwe unoya nekuroorana, umwe unoya nekuzivana kuti mutupo nekwatakabva, asi hatingati ndedzedzinza. Dzimba dziri kungotsva apo nepapo. Asi sekufunga kwenyu hapana munhu ari kubatidza kuti munhu anongoenda oita musikanzwa obatidza? Ndaimbofunga kudero mazuva ekutanga ndichaudzwa ndikati hameno mwana ari kushereketa achipisa dzimba, asi nezuro ndaive ndiri pano dzimba dzichibvira ndiri pano. Handina fungidziro kuti pane munhu ari kupisa, dziri kungonyeka dzega. Ndakanzwa inini musi weMonday kuti dzimba dziri kutsva. Ndikauya panapa musi weTuesday ndikaona dzimba dzakatsva. Ndikazouya musi weWednesday imwe imba moto wacho wakatobvira ndichitoona. Saka hapana kuti ndingati munhu akakwenya machisa kana kuti haana kukwenya machisa, asi ndakatongona moto wakangoti ba, watotanga kutobvira moto.
But mukukura kwenyu makambonzwawo here chiitiko chakafanana ichochi? Ichi ndo chinonzi chisionekwe chatanga kuitika pano, bhozi kubva nezuro dzakatsva dzimba ndichiona, nhasi dzatsva ndichiona futi. Sekufungidzira kwenyu, kwete kuti zviri kutaurwa, chii chingave chikonzero? Handizivi kuti pane kubata-bata here kana kuti chivanhu chiri kuitika munomu. Inini ndoitwa Drewmas gym. Ndonamata inonzi United Apostolic Faith Mission Church iri kumandarweni. Ndinobata ndiri muprofita ndiri koku. Asi kana ndina abishop amotsi ndinenge ndiri kubhodhi ndichitungamirira utungamiriri hwemaprofita ose. Ndinotesta maprofita, ndinobatsirana nevaprofita, ndinofamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Vazhinji vanondiziva. KwaHarare ndinoenda, kuMalipati, kuChikombedzi, Gona rezhou ndosvika, kuMarondera ndosvika, nzvimbo dzakawandisa handingakwanise kuzvitaurira kuti nzvimbo ngani. Basa ndakatanga kubata ndisati ndaroora, ndine 12 years, kusvikira pari zvino handina kana dambudziko. Asi handina kana dambudziko randakasangana naro kana munhu akauya achinditevera achinditi wakanganisa basa. Saka ndinoshandidzana nevazhinji. Nzvimbo yakaita problemu yokusumuka kwemoto nemushonga wetsvera wenhingirini wesandawana. Nhasi uno mushonga uye taushanda. Tine kakumirira katiri kuita kuti makadzokera problemu futi zvakare. Aiva, vanhu vanondibatawo. Dzimwene dzenguva pane pandinenge ndasirirawo semunhu ndandiri wani ishungu dzokuti bedzi zvinhu zvite sei zvidzikinurwe. Asi ndine mhiko dzandichakwanisa kuzoisa zvinoita kuti dambudziko ratiri kusangana naro munzvimbo inoyi ripfuure. Ndinotenda. Saka tanzwawo imimi kuti mati magadzisa nzvimbo ino. Pane here zvinhu zvamabata uyezve kana mabata zvinhu zvanga zvakaita zvinhu rudzi izvi? Chinhu ichi changa chakaita sembewa. Mukati machende changa chakaita sembewa ndobva chaita mudende. Ndobva chaita nzeve mbiri dzanga dzine chuma chakanga chiripo ipapo. Asi tichifamba tichimhasana nechinhu ichi takazviona kuti susu zviri nani kuti basa ritiwe pajekerere munhu wese achiona. Asi munhu akaona, vamwe vakataura zvavakataura, asi tiri kumirira kuti dambudziko riite sei ripfuure. Ndine vandanga ndichibata navo vandinawo, ndine umwe munyin'ina wangu wandinaye pano. Ndiye vananga ndinaye tiri pabasa irori, nevamwe venharaunda vanosanganisira vatonamata nawo vakomana vaviri futi zvakare. Pana Erioti naTafadzwa, vese ndana Tafadzwa vari vaviri, umwe mukomana uyu anonzi Erioti. Tiri pamwe chete tichibata basa irori. Saka chatakatarisira isusu kukunda kana tichinge tapedza kuisa mhiko dzatoda kuti tizi. Asi semataura maita imimi kuti mauya pane vanobata muri mumwe chete, ndizvo? Saka zvinogona kureva kuti dzimweni nguva moto unogona kuzongoenderera mberi kawo? Moto isu tiri kutarisira kuti moto unofanira kusaenderera mberi kana tichinge taisa mhiko dzedu dzataisa. Asi takatarisira kuti kurara kwanhasi nekufuma kwemangwana nekusvera kwako nokudoka kwezuva tinofanira kunge tatarisira something futi zvakare munzvimbo inoyi. Kana pasina chabudawo tinenge taakutarisira kuti takunda, taakuchisa musoro pamwe chete, asi hatina chatawana kana chatabhadharisa. Ishungu bedzi dzanga dzangotibatawo kuti zvichokwadi hatingarasikirwe nehama dzedu isusu tiri pedyo nyangwe tichigara paine chinhambwe. Asi tafamba tamanikidzira kufamba tikasvikawo mukati menzvimbo inoyi tikaita chisungo chimwe chete. Takanga tichitya kuti mambo vachatiripisa nemhaka yekuti vakanga vati vachauya. Saka ndokuchiona dambudziko rakura tabva tagamirawo dare ramambo. Saka kureva kuti ndofunga vari kuzvigamuchira vemunharaunda vanga vachichema vakaona isu ndo patati ayo regai titakure basa. Saka isusu tiri kutarisira kupfuura kwebasa akona kuwedzera kwedambudziko. Kupfuura kware nedambudziko nekutapudzika kwaro ndo zvatakatarisira izvozvo. Saka handina zvimwe zvandingakwanise kutsanangura. Zvandatsanangura izvozvo ndovimba kuti bati semaonera maita imimi dambudziko irakonzeswa nemugari wemuno here kana kuti mweya yetsvina yangosumukawo? Ya, mugari wemuno aripo
asi mugari iyeyo manje chataona isusu kuti tikwanise kumisa pajekerere tanga tichiitira kuti vanogona kuzoita hondo sezvo hatina kunyatsochengetedzeka zvakanaka patiri nenhau yekuti munhu uyu ari kuzikana tichiziva pamweya kwete zvokuvenga pamweya munhu akanga akatora achida kuti abatsirikane nenyaya yegoridhe dziripo idzi asi nokunyatsoona pane patakaibatira tichinyatsoinzwisisa nyaya yacho tikaiona kuti nyaya iyi tinoigona asi ndatombomutsvaga pabasa nguva yaratanga hatina kumuona taona mudzimai wacho chete ndiye watakurukura naye akati aiwa baba havapo. Saka munhu ari kutiza munzvimbo hatina zvimwe zvatingakwanise kunge tichitaura kuti tingati uya pano asi munhu ane mhosva yake nyange akaona mupurisa achiuya akapfeka uniform dzake apara mhosva asati abvunzwa anototiza chete saka hatikwanise kutsvaga zvimwe zvokuti tikwanise kupesanisa vanhu. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvionera ndo nhau iri kuno tiri kukuratidzai dzimba dzakasiyana siyana dzatsva sezvamuri kuona zvakare vanhu nekuda kwekutya kuti pada moto unogona kungouya chero nguva pari zvino vatoburitsa zvinhu panze kuitira kakuti kana moto ukazotanga havawanikwe dzimba dzavo dzichitsva. Tandichimedza mashoko vaburitsa zvinhu panze kuitira kuti kana dzimba dzotsva zvinhu zvavo zvinge zvichikwanisawo kusara. Ndo mararamiro akutoita vanhu vari kugara vachitya kuti kuda moto iwoyu unogona kungosvika chero ipi nguva zvayo. Ndosaka muri kuona midziyo iri panze saizvozvi izvi tichitarisa ino imba iyi inoratidza kuti imwe yedzimba dzaparara pari zvino dzimba dzinodarika 17 kana dzingangosvika 17 vamwe vari kuti 16 vamwe vachiti 17 ameno ipapapo asi round figure ndiyo iyoyo ngatingoti pane dzimba 15 ndo zvaitika. Ndofunga mukatarisa zvakare pamashots atiri kukupai nemuchadenga munokwanisa kuona kuti nzvimbo ino inzvimbo yaafektika zvakadini nenyaya yemoto uri kuno. Tonga itinzwe chii chinofanirwa kuitwa zvoitwa sei kana nhau yakadai so kana matambudziko akadai so atibata munzvimbo ndezvipi zvinofanirwa kuitika. Tanzwa kuti kwashedzwa vechipostori hatina kunzwa hedu kuti vechivanhu vamboshedzwawo zvakare here asi chinangwa ndechekuedza kuti dambudziko iri ringe richipera. Sezvatareva muri kungoona zvinhu zvaiswa panze vanhu vari kuitira kutya kuti moto kana uchinge wauya vasabatwe nedambudziko irori. Ndonhau yatiri kutaura midziyo yaiswa panze vehama ndizvo zviri kuitika. Ingoimajena uri pamba pako ngona imba yakubvira moto. Ndinorangarira dzimwe nguva zvakare pandakambogara maMutare zvakamboitika izvi kunzvimbo yedanga mvura kuBulawayo zvakare kuCowdry Park zvakamboitika zvinhu zvakadai so zvakare asi mutsauko uripo ndevekuti ipapo paive nematargeted houses paingonzi imba iyi ndo yatsva but pane zviri kuitika kunoku zvasiyana. Moto iri kungopisa chero payadira. Ticharamba tichiteera neukuru hwekuno tichinzwa kuti zvichiri kuitika here sezvo zvataurwa izvo kuti pane vauya vakaedza kugadzirisa. Saka tichadana kuramba tichikupai update yekuti zviri kufamba sei zvapera here kana kuti zvicharamba zvichienderera mberi. Ledbury ndo nzvimbo yatiri ndo pane chiitiko chaitika ichochi. Zvinorwadza veukama kana muchiona imba ichitsva kusvika ipapa paposara dota hapachina kana chinenge chabuda. Sezvamuri kuona moto uyu uchiri kutobvira mukatarisa zvakare nekutya kutyira makamera edu asi mukatarisa chaakubvira iye zvino izvi ndicho chibage changa chiri mumba iyoyi yangobata moto. Uyezve chinosuwisa zvakare pamusha uno zvinonzizvo varidzi vepano kana kuti ambuya vepano vashayika masikati ano vatovigwa masikati ano vachivigwawo kuimba yavo ichisara ichitsvawo zvakare kunoku. Ndo zvimwe zvezvishamiso zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Zvonzwi vakomana tinge tichirarama mararamiro anodikanwa, mararamiro atinoshuvira.
semataurwa ari kuitwa nevamwe vakuru vari pano kuti mukatarisa imba iyi mabatanirano ayakaita neimwe imba zvashamisa zvakare kuti ko moto waigopisa imba 1 sei dzimba dzese dzaifanira kunge dzabaka moto, asi ndozvimwe zvacho zviri kukamadza zviri kukatyamadza vanhu kuti ko chii chiri kuitika. Ndofunga mukatarisa apa distance yacho idiki diki panofanira kunge pato tsva dzimba dzese, asi imba ine chikafu ndo yatsva inonge yakatarisirwa kakuti vanhu ndo yachararama nayo yowanikwa ichibva yatsva. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi. Veduwe tiri kuno kutorero famu. Mai vangu vakashayika nemusi Friday taradzika zuva ranhasi, and after that tichitoradzika mai vangu tasanganitsawo nekuti imba yedu futi rese yatsvakichiri inogara chikafu, zoti izvezvi hatina kana pamwe pokuita se pekubata. Tinokumbira rubatsiro vana veZimbabwe, tokumbira mutibatsirewo, hatina pekubata, ndotenda naizvozvo. Zuro pakauya maprofita akanga abva kwamambo akasvika, vachingosvika vasati vapaka mota yavo, moto wakatanga kubatira, wakasvika panzvimbo yavakanga vasvikira ichitsva. Panguva iyoyo moto wakawedzera zvakanyanyisa zvokuti vakamboti timire kudzima, asi isu hatina kuzvitiita nokuti musha waitopara. Saka vakazoitawo chii ivavo? Havana zvavakaita, isusu takawana sekunge vaichabhodza, havana zvavakazoita, vaitongotisesekedza kuti zuva rinyore. Vakapuromisa kuti vachawo nhasi vanga vapuromisa kuti vari kuya nhasi 6 o'clock. Saka pa 6 o'clock kusvika pari zvino havana kuuya, ndobva vazoti no tichazoya mangwana kureva kuti mangwana. Saka vakomana zosvikawo muno vachitibatsira, ndo vaprofita vamona vachimhanya vai vaita basa, kana chii ndicho chaicho chavabata. Tinofunga dambudziko raita sei, tinofanira kuganhuka. Tinovimba kuti ndicho nekuda kwekuti kubva pavabata basa iri hatina kubva taona moto. Tanga singadhonze nguva saiyoyi yatadhonza moto usina kumbobvira, nezuro chaipisa pemineti. Iyo aripo, saka tanga totokadzika kuti kuzvikuitika sei iyo aripo. Saka vakaenda chiti achawaita kuti vamwe vakundikana 6 o'clock asati, saka vazobvuntia vamwe vaitaura neni chairman chasvika kuti tinobatsira, tinogona tikumirira kuti ivo vauye tiende kumashure kwavo, asi tazoona netime tikanyatsaona kuti havachaiti, tikataura kuti vatana havana vachauya tibatsire zvechokwadi, vatibatsira vakwanisa kubata chinhu. Asi kana kuti dambudziko rapera, aiwa ndinozvitenda chose nekuti mhuri yese yeZimbabwe yakatotarisira kuti patorero chiko chiri kuitika. Neniwo ndikutochemawo nemhuri iri kurara panze, dzimba dzese vakapfurunura, vamwe vapfutirwa nechikafu. Saka totongochemawo kune vanotibatsira kuti vakwanise kutibatsirawo kumhuri idzodzo dzisina chokudya, dzisina chokufuka, zvakatsirwa. Kana nyika ino kuti tasangana dambudziko pano kubudikidza nematoro enhau, tinokutendai kuti mauya matisika munharaunda yedu ino. Iyi ndinonzi Musoni Bachirenje, ndinogara paMark Chance, pando panext farm nerinori, panongova 8 km kuenda pafamu rimwe chete nesu. Saka ndanzwa kuti tichazo kundike ndiwe pano tichime dambudziko nevabi yedu. Saka ndinokutendai vatoro enhau sokuya kwaMatepatepa. Ndinongotaura kuti inini dai paikwanisika kuwanika makebheni kuti vanhu vatsvirwa vakwanise kuwana pekungorara, makebheni akwanise kuya nokukasika, bhozi vanhu vakurara panze kunze kuri kutonhora, ndokunozobva covid. Mamboshedzo here fire brigade pari kuitika izvi? Kwete hatina, havana nhamba dzavo kuno kumaplazi kuno. Zvotonetsa, zvinotoda kuti kuri kubhindura chaiko varipota vapolisi vopiwa nhamba dzavo kuti akwanise kuvabata achivafonera kuti vakwanise kuvabatsira, but hakuna vanoziva nhamba dzevanhu vefire brigade dzobhindura posi kuno kumaplazi. Varipo ndotogara padhuze nokuti zvikungoita minute. I think zviri kunyanya kuitika ndezvekuti zuva richangopisa kudai, so vanhu vasipa vangoerekana vabuda vangoerekana pabata moto. Ini ndinonzi ndometa nyama dzavo. Pachitiko ichi paingotanga kungopfungaira hutsi pamusoro pemba, zvekuti kada kudira mvura paimba iyoyo, mvura yaingotsvedza isikabatiri pauswa. Saka zvinhu zvizhinji zvakapararira mumadzimba amwe, azhinji havachina zvokufuka kana zvokupfeka. Mvura yairamba kudzima moto. Zvaita kunga oiri nemvura zvasangana zvisikabatane. Vamwe nekutya dambudziko iroro vapedzisira vapfurunyura kuti kana zviri zvakuitika pavari, aiwa dambudziko racho ringe richitapudzika, richinge richitapudzika kwandiri ndotoona seinonzi fire guard. Unenge wakutya kuti hauzive musi nenguva pazvinogona kunge zvichisvika kwauri. Ndo sezvamuri kuona zvaitika panapa kuti vapedzisira vabvisa vega dambudziko risati rasvika.
apa zvinhu zviri kuitika izvi zviri kungotishungurudza isazvimboziva kuti zviri kufamba sei saka zviri kungotinetsa. Imi mune mbawo yatsva here? Aiyo imba yatsva handina asi zvinhu zvangu zvingori panze tikutorara panze izvozvo. Nhasi tinorara hope ndanga ndashaya mufaro nacho chinhu ichi. Mabvisa waita basa. But mavazi here varidzi vacho? Ndisati tanetsa kuziva umbohwo wacho kuti zvakamira sei. Ndada kuziva paground kuti zvakamira sei ndechani chinhu ichi tachiita mabasa iyaya. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,